Hi beautiful people, andadzoka zvekare nenyaya yevana vekuimba vaya. Yes, inbox yangu ikazara. Vanhu vari kunetsera kuda kuziva kuti ndakazodii ndichienda kuvana vaya. Thank you guys, but please pamwe pacho ndiri busy. Saka ndosanga muchiona mazuva andisi kuita maskits nechichi. Ndinombotosonwawo nebasa. Ndinenge ndichitomaita maskits wayo, but ndinechimbofokasa. Saka pane pasina mukano wekubuda buda ndichiita zvimwe zvinhu, but takaronga zvedu kuti vana tikusangana navo next week, maybe kuma 24 25 next week. Saka don't worry, pane vanhu vane nzara yekuda kusapota vana, pane vanhu vakawanda vada kuziva zvekuitika kuvana, pane vanhuwo vanhu vada kuti vasapota even nemari, zvakasiyana siyana zvavari kudai kutaura kuma inbox. Please guys, be patient. Next week ndiri kuenda kunovaona and mofana kuziva kuti pane zvimwe zvatisingangotauri pa social media kuti ndakuronga kudai ndakuronga kudai ndakuronga kudai, because kune vanhu vanofunga zvakasiyana siyana kunze, kune varoi, kune vanhu vanoutsinye, kune vanhu vanofarira kupinda munyaya dzisiri dzavo kuda kunobvongodza bvongodza. Saka ndo zvatine tichiavoida zvimwe zvavo, saka tinongonyarara tichiita zvimwe zvinhu kusere, but ndiri kuenda next week. Ndonga mangazviona kune vamwe vanhu ndakashanda navo kuti munozongoshamisika kuti zvii zvaitika. It's because of vanhu vakaita sivavo vanongozwa hamene zvinongoitika so. But handimire chipo chandakapiwa namwari chekuona pane talent ndorisimudzawo kusvika pa certain level randokwanisawo kusvitsawo vanhu ivavo. And guys, ndoda kukuudzai chimwe chinhu, ndiri munhu anofarira kutaura zvinhu zviri straight, so handitye kuvengerwa chokwadi izvozvozvo. I don't know kuti kana paine achagona kuzvipedza kwandiri achazvipedza sei. Ndiri munhu anofarira kutaura zvinhu zviri straight ende kutaura chokwadi. Pane macomments atinoona mucomment section achiti vana vanga vamire zvemusic vaite zvechikoro. Ndoda kuudza vanhu ivavo kuti mune utsinye, utsinye hwenyu husiyei. Chikoro chiri kubatsira vanhu vangani muZimbabwe tichida kutaura chokwadi. Hatisi kuti vana vasaende kuchikoro, vana ngavaende kuchikoro, but ngavapractise zvipo zvavakapiwa naMwari. Mwari vakapa vanhu zvipo uchiri mudumbu chaiko kana kuti usati watombozvarwa. Mwari vanenge vatokupa chipo kudhara. Hakuna Mwari anotimirira kuti upedze chikoro vazokupa chipo. Ungatononoka kuona chipo chako kwete kuti Mwari vazokupa chipo wapedza chikoro. Vana regedzai vaite zvavanoita vachienda kuchikoro, nekuti chikoro chaichacho muZimbabwe achisi kutibatsira. As long mwana agona kutau kunyora, agona kuverenga, zvinhu zvakakosha izvozvo. Ngavaende kuchikoro kunodzidza pamwe chete nekunokura, kwete kuda kuti tinyepere vana as if vaenda kuchikoro vachipedza chikoro life yavo yatonaka. You understand? Ndine interview ndakateerera nezuro ya baba Harare vati kwa DJ Ola, vachitaura ivo kuti chikoro chakatovadzosa kumashure. Do you regret not completing your studies? Woti chizve. Ndikutodemba kuti ndakagumira grade ya 7. Ndakakwanisa kungoverenga chinji chete nechichi. Why? Ndakaimba kudhara. Magitara ari kubhadhara. Chiro haiwa chikoro. Chakakanganisa music yangu. One murume akwanisa kumira pachokwadi. Vazhinji vanotya kutaura chokwadi kuti sometimes chikoro chinotokudzosa kumashure. Handisi kuti vana ngavasaende kuchikoro. Vana ngavaende kuchikoro. Asi pamwe chetezvo ngavaite zvipo zvavakapiwa naMwari. Hatizivi kuti chichavabuditsa, chichaita kuti vawane raramo chii. Ende kuenda kuchikoro vachiita zvinhu zvechipo chavo zvekuimba kwavo, zvinovabatsira futi kuti chero zvinhu zvikada kuzonetsa muupenyu vakashayirwa kana school fees, vanokwanisa kutobatsirika nemafans avo, nekuti vanotozikanwa. Vanokwanisa kutouya panapa one way dongo tamana zvaoma, ndakuda kutorega chikoreni zvadhakwa, hakuna mari, vanokwanisa kutobatsirika. Saka please ngatisanyepere vana kuti ngavasiye zvinhu vaende kuchikoro. Ngatisiyanei netsika yekunyepera vanhu, ngatisiyanei netsika yekumanikidza vanhu kusiya zvipo zvavo kuti vambofokasa nezvimwe zvinhu zvisingatobhadhari futi muZimbabwe. Izvozvo chokwadi chindisina basa nekuti munhu uchazoti chii, but ndo chokwadi. Chikoro vazhinji vedu vakapasa zvikoro but vakatoemployiwa nevanhu vasina kana chikoro. Zvitoriko izvozvo. Saka regai vana vaite zvavanoita, uyezve ngatisiyei tsika yekuudzira munhu zvekuimba. Regai munhu aimbe zvaanonzwa
zviri pamoyo pake chiponde chake regai munhu aimbe ashandise chipo chake aende nedirection yake handiti thank you guys ndikuenda next week kunaonana chaya navo muchaziva zvakawanda I know kuti you need to know zvakawanda pamusoro pevana but hatikwanisi kuti timhanye but hatosvika zviri next week padhuze